Hello, my good friends. Welcome to the Mhamha Shona show. I am Mhamha Shona. And what is your name, my good friend? Wow, your name is beautiful, my good friend. Today, are you ready to learn about colors? Are you sure? My good friend, are you ready to learn about colors in Shona? Okay, let's start. Moroi shamwari dzangu, ndinovimba kuti muri kufara kwese kwamuri uyezve muri kufara kunge munesi pano paMhamha Shona show. Inini ndinonzi Mhamha Shona. Ende ndine shamwari dzangu nhasi ndina Moroi shamwari dzangu ndinonzi Tatenda. Na Hello friends, my name is Tendai. Very good shamwari dzangu. I hope kwamuri kumba ikoko muri kudzidzisa vamwe because kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good shamwari dzangu. Nhasi toda kudzidza pamusoro pemavara. Anditi ngatiteitese mavara. Very good shamwari dzangu. Tendai, tiudzewo kuti mavara anonzi chii nechirungu? Colors. Very good, Tendai. But before we learn about colors, tikuda kumboimba karwiyo. Anditi? Yes. Very good. Ndinofarira mavara. Ndinofarira mavara ere. Ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara aya ndiwo andofarira panoti nhema, chena, dzvuku, pfumbu, ruvara rwedenga, ruvara rwezuva, shava, serere. Panoti nhema, chena, dzvuku, pfumbu, ruvara rwedenga, ruvara rwezuva, shava, serere. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara aya ndiwo andofarira panoti pota ruvara rwenhema. That's the color black. Nhema kunge tsito, nhema kunge bodo, nhema kunge mbada yenhema. Pota ruvara ruchena. That's the color white. Chena kunge donje, chena kunge gore, chena kunge njiva. Pota ruvara rutsvuku. That's the color red. Tsvuku kunge domasi, tsvuku kunge ruva, tsvuku kunge mudududu. Pota ruvara rwepfumbu. That's the color gray. Pfumbu kunge nzou, pfumbu sechipembere, pfumbu kunge dombo. Pota ruvara rwezuva. Yellow, yellow. Ruvara rwendimu. Yellow, yellow. Ruvara rwechibage. Ruvara rwebanana. Pota ruvara rwezerere. Green. Ruvara rweuswa. Ruvara rwemashizha. Ruvara rwedatya. Pota ruvara rwedenga. Blue. Ruvara rwedenga. Blue. Ruvara kunge mvura yemugungwa. Ruvara rweshiri. Pota ruvara rweshava. That's the color brown. Shava kunge imba. Shava kunge bachi. Shava kunge mashizha. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara mazhinji ndofarira mavara. Ndofarira mavara. Mavara aya ndiwo andofarira panoti Okay, shamwari dzangu, that was a very beautiful song. Yay, colors. I love colors, Mhamha Shona. What's the first color we are going to learn today? Okay, Tendai. Ruvara rwedu rwekutanga
runonzi tsvuku tsvuku. Ngatitei tese Tsvuku. Tendai, ibva waudza shamwari dzedu dziri kumba kuti tsvuku inonzi chii nechirungu? Red. Very good, Tendai. I ndiyo tsvuku. Handiti? Yes. Yes. Very good. Our roses also are red. Kana kuti tsvuku. Our apples are red. Kana kuti tsvuku. Very good, my friends. I hope you're enjoying zvatiri kuita panapa, handiti? Good. Izvezvi tisati taenda muruvara rwedu rwepiri, tida kumbotamba futi, handiti? Very good, shamwari dzangu. Ini ndichavamba rwiyo rwedu ndichiti tsvuku tsvuku tsvuku. Imi mobva madera muchiti chi? Red, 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 so bright. Handiti? Yes. Very good, shamwari dzangu. Wazvinzwa Tatenda? Yes. Tendai? Yes. Good. Nchatanga. Tsvuku tsvuku tsvuku. Red, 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 so bright. Tsvuku tsvuku tsvuku. Red, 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 so bright. Red apple. Red, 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 so bright. Red roses. Red, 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 so bright. Red chili. Red, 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 so bright. Tsvuku tsvuku tsvuku. Red, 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 so bright. Tsvuku tsvuku tsvuku. Red, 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 so bright. Tsvuku tsvuku tsvuku. Red, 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 so bright. Well done, my friends. Alright, shamwari dzangu. Takuenda paruvara rwedu rwepiri. Handiti? Yeah. Tendai, can you tell us what this color is? It's blue. Very good, Tendai. This is a blue balloon. Handiti? Tatenda, chitiudza iwewe kuti neshona tinoti chii kana tichiti blue? Tinoti ruvara rwedenga. Very good, Tatenda. Tinoti ruvara rwedenga. Tinoti chii? Ruvara rwedenga. Kana kuti Blue. What else, nai Tatenda, rine ruvara rwedenga chaunoziva iwewe? Ruvara rwedenga, ruvara rwegungwa. Ndinofarira kutuhwina ini. Very good. Gungwa is ocean. It is also the color blue. Very good, my friends. Izvezvi panambozviona here kuti bvudzi raTendai is also blue. Blue hair. Very good, Tendai. Your hair is blue. Tata tozvikanganwa nhai. Bvudzi rake rino ruvara rwechi? Rwedenga. Very good, my friends. Izvezvi tauda futi kuimba kamwe kachi? Karwiyo. Rwiyo. Anditika. Very good. Mama Shona, Yes, I have Tendai. a song for the color blue. Can you teach us and our friends at home? Tatenda, are you ready? Yes. Ruvara redenga, the sky is blue. Let's go. Ruvara redenga, the sky is blue. Blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Can you name something blue? Okay, so let's teach our friends at home together, Auntie. Okay. Ruvara rwedenga, The sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Can you name something blue? The sky. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Can you name something blue? The ocean. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Can you name something blue? My hair. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Ruvara redenga, the sky is blue. Can you name something blue? Blue. Thank you, Tendai. Thank you. Waita basa Tendai.
Alright, shamwari dzangu. Takuenda paruvara rwedu rwetatu. Anditi? Tatenda, what color is this? Uroro. Very good, Tatenda. Tendai in English? Yellow. Very good, Tendai. This is a yellow balloon. Kana kuti ibaruma rweruvara rwehuroro. Ngatite kuti uroro. Uroro. Which is yellow. Very good, my friends. Ko Mhamha Shona. Yes. Arusiriro ruvara rwemabanana futi. Wagona aswaonera mabanana angu ereo. Nofarira mabanana ini. Aya mabanana aripo aya dota. Muzonipawo. Aya unotora. Alright. So bananas are also yellow. Ruvara rwechi? Uroro. Very good, shamwari dzangu. Mhamha Shona, Yes, dear? is yellow not also the color of the sun? Very good. It is a bright color. Anditi? Ruvara Yes. rwakaita sei rwakajeka. Anditika? Very good, shamwari dzangu. Izvo zvichakuda kumboimba futi kamwe kachi? Yo. Very Yay. Mhamha Shona. Yes, Inini Tatenda. ndine song yada kudzidzisai. Tidzidzise neshamwari dzedu tinzwe. Saka inenge ichiti uroro, uroro, the color yellow. Maibata. Ai, ndaibata. Waibata here, Tendai? Tendai. Yes. Saka inenge ichiti uroro, uroro, the color yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Taibata Ai, chesa. ndaibata. Let's go tese. Uroro, uroro, the color yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Name something yellow. Uroro, uroro, banana yellow. Uroro, uroro, The sun yellow. uroro, uroro. Balloon yellow. Name something yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Uroro, uroro, the color yellow. Alright, shamwari dzangu. Takuenda pakala yedu yechi 4. Anditi? Nhasi tadzidza. Aiwa, nhasi tichadzidza mavara ese. Anditi? Yes. Our next color is green. Kana kuti zerere. Tinoti chi? Zerere. Kana kuti chi? Green. Na Tatenda green. Nanakirwa neshona. Ezve ndazvona. Tinogona futi kuti ruvara rwemashizha. Ruvara rwechi? Mashizha. Very good, shamwari dzangu. Green, like green grass outside. Very good, Tendai. The grass is also green. Zerere semashizha emuti. Very good. Yummy. This is a natureful color. Anditi? Yes. Very good, shamwari dzangu. Izvezvi takuda kumboimba futi kamwe karuya. Masong enyano nakidza Mhamha Anonakidza, Shona. Okay, ngatitangai. Tinodai so. Green, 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 zerere. Ruvara rwemashizha. Green, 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 zerere. Ruvara rwemashizha. Tabata! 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 Yes. Good! Hande tese. Green, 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 zerere. Ruvara rwemashizha. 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 The color green. In Shona, zerere. Well done. Okay.
Okay, shamwari dzangu. Izvezvi takuda kuenda pakala yedu yeshanu. Yeshanu. All right, our next color is orange. Let's all say orange. Orange. Neshona tinoti chukuruku. Tinoti chi? Chukuruku. Tinoti chi? Chukuruku. Very good, shamwari dzangu. Ndana ngada kundiudza kuti ichi. That's a fruit. And what is it? An orange. Very good. It's an orange, but it also has an orange color. Dosaka richidzi orange here Mhamha Shona. Tizvozvo chaizvo. Rinonzi chukuruku. Ranjisi chukuruku. Very good. Right, Sham. Yes, Tendai. Orange. An orange. Ranjisi chukuruku. Very good. Kana chibaruma ichi. Ichukuruku. Anditi? Very good, shamwari dzangu. Izvo takuda mbodzidza futi kamwe kachi? Kadziyo. Timbotamba, timbonakidzwa. Anditi? Very good, shamwari dzangu. Tendai ndokukunda kutamba. No, I'm better than you. Tichaona. All right, I want to teach you a song. Ndira kukudzidzisai karwiyo. The color orange. Kana kuti chi? Chukuruku. Anditi? Yes. Very good. Chatanga chiti. Give me an O. Give me an R. Give me an A. Give me an N. Give me a G. Give me an E. What do we have? Orange. What do we have? Orange. Give me an O. Give me an R. Give me an A. Give me an N. Give me a G. Give me an E. What do we have? Orange. What do we have? Orange. What do we have? Orange. Good. Well done, my friends. All right, shamwari dzangu. Izvezvi takuda kuenda pakala yedu yetanhatu. Let's say tanhatu. Tanhatu. Which is 6. Our color is brown. Our color is what? Brown. Neshona. Tatenda. Chimbotibatsira tinoti chi? Shava. Wabva wagona. Inonzi shava. Inonzi chi? Shava. Nechirungu? Brown. Neshona? Shava. Wow, Mhamha Shona. Yes, Tendai. It's the color brown like the brown horse at my uncle's farm. Yes, Tendai. This is also a brown bear. Okay. It's scary. Is it? No, it's not. Okay, shamwari dzangu. Izvo takuda mbotamba kamutambo kadiki handiti? Kunoti mabata here ruvara rweshava. Anti? Alright. Ndichakubudisirai mufananidzo mubva mandiudza kuti kurudyi here kana kuti kuruboshwe. Handiti? Very good. Ndeuku here kana kuti ndeuku? Cheshava ndechipi? Kurudyi. Very good. Ndeuku, shamwari dzangu. Mufananidzo wepiri? Kurudyi here kana kuti kuriboshwe? Kuruboshwe. Very good, shamwari dzangu. Ndeuku. Mufananidzo wedu wetatu? Ndekurudyi here kana kuti kuriboshwe? Kurudyi. Very good, shamwari dzangu. Mufananidzo wedu wechina? Kurudyi here kana kuti kuruboshwe? Kuruboshwe. Mhamha Shona. Very good. Ndeuku, shamwari. Aiwa, imimi mabata imi chimbozvombererai maoko. Yay! Alright, shamwari dzangu. Izvezvi takuda kudzidza rumwe ruvara. Handiti?
Yes. Angandiudzawo kuti uru ruvara rwerudzwai ndiani? Tatenda naTendai? Shamwari dzangu? Ichena. Very good. Hanzi naTatenda ichena. Gatitei tese chena. Tendai, in English? White. Very good. In English, chena tinoti white. Kana kuti chi? Chena. Very good. Kwa cup yandakabatai inenge neruvara rweuroro. Handizivi ichi? A white cup. Very good. This is a white cup. Tatenda neshona? Ichena. Very good. Ikomichi chena. Ikomichi chi? Komichi chena. Very good. Kobepa iri. Mama Shona. Inini ndikuziva kuti ibepa richena. Wagona chose Tatenda. Kotendai? A white pepper. Very good. Wagona. Okay, shamwari dzangu. Tinge tadzidza zvakawanda mukati mezuva ranhasi, handiti? Takuda kuenda paruvara rwatinoziva tese. Komichi yandakabatai Tendai. What color is this? Black cup. Very good. Kotatenda neshona? Komichi itema. Very good. Black inonzi Nhema. Inonzi chi? Nhema. To say black. Very good. I also have black jersey some. Oh, there we go. This is a black jersey. Ijuzi rerudzwai? Nhema. Ijuzi rerudzwai? Nhema. Very good. Ndiani mumwe angada kutiudza zvimwe zvaanoziva pamusoro peruvara rwenhema? Mama Shona. Yes, Tatenda? Tsubvu dzine ruvara rwenhema. Very good, Tatenda. Unofarira tsubvu here iwewe? Yummy. Kotendai, what else can you tell us about the color black? My mother has a black coat. Very good, Tendai. Mama Shona. Yes, Tatenda? Pfudzi futi vamwe vane reblack. Oh, kana rangu iri inhema iri. Yes. Alright, shamwari dzangu. Nhasi ndinofunga kuti tadzidza zvakawanda pamusoro pemavara. Tichadzokorodza mavara edu tichitaura nechirungu, totaura nechishona. Ruvara rwedu rwatatanga kudzidza nderwechi? Red. Kana kuti chi? Tsvuku. Very good. Takaenda paruvara rwechi? Rwedenga, which is blue. Very good. Takaenda paruvara rwedu rweyellow, which is uroro. Tikaenda paruvara rwedu rwechi? Green. Kana kuti chi? Zerere. Kana kuti chi? Ruvara rwemashizha. Very good. Tikaenda pakala yedu ye? Orange. Kana kuti chi? Tsvukuruku. Kana kuti chi? Tsvukuruku. Very good, shamwari dzangu. Tikaenda pakala yedu ye? Brown. Kana kuti chi? Shava. Kana kuti chi? Shava. Very good. Tikaenda paruvara rwedu rwe? White. Kana kuti chi? Chena. Tikaenda paruvara rwedu rwe? Black. Kana kuti chi? Nhema. Very good, shamwari dzangu. Ndinovimba kuti madzidza zvakawanda, mafara. Handiti tiri pano paMhamha Shona show. Handitika? Ini ndinogara ndichiti muri kumba ikoko, dzidzirai muchidzidzisa vamwe nekuti kudzidza hakuperi. Learning never ends. Until next time. Bye.